I benefit nothing from Zimbabwe. Oh, the only thing I benefit from there is I'm a Zimbabwean. I benefit citizenship, just citizenship for nothing. Zimbabwean citizen. Tongogarira makuva emadziteteguru edu ndo atakutozvidedza isusu kuti we are Zimbabwean citizens because ana baba nana mai vakafira kuZimbabwe nana sekuru vakafira muZimbabwe, saka ndo vatakutongoti we are citizens of Zimbabwe. How can I be a citizen of Zimbabwe yet I've never get any help from Zimbabwe? What help did I ever get? I never get any help. Nenyaya yeZimbabwe, ZANU-PF inonzi bato rakasunungura nyika kubva muutapwa. Okay, rakasunungura nyika kubva muutapwa kuti vanhu vagare zvakanaka, vanhu vakwanise kuzvitonga muZimbabwe. But hazvizirizvo zvakaitika from 1980 up to today. Vaitonga gore racho robva 1980 kusvika 2017. Munhu aingotonga achizvidyira mari iye nemhuri yake nevamwe vanhu vashoma shoma vanga vakamutenderedza. Hapana mumwe munhu akambofa akawana sendi rinonzi riri kubva mari iri kutambiriswa nehurumende pamwedzi yekuratidza kuti uri citizen yenyika, uri chizvarwa chenyika. Chizvarwa chenyika chinofanira kubenefita kubva muuzvarwa hwenyika kuti uri citizen yenyika, kwete kuti citizen ye-birth certificate chete, kuti because you hold a Zimbabwean birth certificate and you were born in Zimbabwe and then just that the rest is suffering. No. Ma-minerals ari muZimbabwe akawandisisa, as is said, with about 63 minerals, types of minerals. Mari yacho iri kuenda kupi? Iri kuenda kupi kana isingakwanise kuponesa vana vemunyika mayo vanotambura? Chembere neharahwa dzakarwa hondo dzachona dzaibikira vairwa hondo, huku, mbudzi, mombe dzaiurayiwa. Fine, vakawanei ende vari kuwanei? Hapana. Zvirema zvinongozvarwa zvichingotambura, zvofa zvichitambura. Mumwe munhu haakwanise kana kutoenda kubasa kunoshanda, haakwanisi, asi anongonzi nemhuri yake, anongosapotwa nemhuri yake, vanongozvionera ikoko. Basa rehurumende nderipiko? Chii chinonzi hurumende? Hurumende ndeyekutarisa macitizens ayo nakuti ararama sei, ari kurarama sei munyika, vari kuguta here, vane chekudya here zuva nezuva. Dzimwe nyika dzinopa vana ava mari yavanodedza ezi magrants kuti vawane zvinovabetsera. Chirema ichi haashande, haakwanise, miri yakafa mutezo. Hurumende inenge ichingozvidyira mari vari vega ikoko, with just a handful of people nemhuri dzavo vachifamba nemazimotikari. This ZANU-PF, hai. Vana vechikoro vamwe havasi kutoenda kuchikoro nemhaka yekuti havakwanise kubhadharirwa mari nemafamili avo. What is the use of the government? Vana vechikoro vanofanira kufunda for free. Like what other countries which has got minerals in their countries? That is the job yemari idzodzo. Ma-finance ministers vanofanira kudistributa mari idzodzo kuma-organizations akadaro. Vabereki vedu vari kurwara mharawa dzinofanira kutambiriswa mari nova $100 per month, just at least $100 kune harawa dziri mumareserve umu, kune madroughts, nobody looks. Kutopesera vanhu vakutobetserwa nemadonors kuti vapiwe chikafu, asi vakuru venyika vachitora mari iyoyo, vane mabillions nebillions yemaresources emunyika, vachitora mari yenyika vachiisa muhomwe mavo, vanhu vachitambura. Kuzvipatara kuna chinhu? Tingakutaura kuzvipatara, kuzvikoro kupi? There's no development. And then
and then I must be proud to be a Zimbabwean citizen without benefit. I benefit nothing from Zimbabwe. Oh, the only thing I benefit from there is I'm a Zimbabwean. I benefit citizenship, just citizenship for nothing. Zvakangofanana kana kunge like ndiri mutorwa, ndiri munhapwa munyika mangu mandigere. I'm like a slave in my own country. And this is why some of us had to decide to better is the same from the frying pan into the fire. Is the same from the fire to the frying pan, from the frying pan to the fire. That ZANU-PF is causing that to its citizens. No, ZANU-PF is a poisonous disease. A poisonous disease. I don't want to hear anything that deals with ZANU-PF. ZANU-PF must just disappear. That disease, we should just have to find a mushonga unorapa chirwere chinonzi ZANU-PF chibve chiende, because right now as we speak the country is just state yemunhu one nemadzishamwari akatenderedza that kingdomship yana Mnangagwa and the likes of them. They support one another kuti varambe vachimora mupoto ine upfumi. Isu vamwe vazhinji hapana chatiri kuwana imomo. Hapana munhu asina contributor on the struggle of Zimbabwe. Munhu wese anonzi a Zimbabwean citizen must get at least $100 per month. Ava votora zvavo the rest sezvavari kungoita. I mean, they have nothing to lose, but that kind of greediness, corruptness, tyranness, whatever you can call so many names about this government. And I hope this should be said to the next government. Whoever is coming in must realize that there are some citizens. Those citizens must benefit from the pot of the world, of the country. Must benefit from the riches of the country. Everyone must benefit from the riches of the country, not just a handful of people. How about the rest? The rest vangogara je munyika vangoti no, I'm a Zimbabwean citizen. Tongogarira makuva emadziteteguru edu ndo atakutozvidedza isusu kuti we are Zimbabwean citizens because ana baba nana mai vakafira kuZimbabwe, nana sekuru vakafira muZimbabwe, saka ndo vatakutongoti we are citizens of Zimbabwe. How can I be a citizen of Zimbabwe yet I've never get any help from Zimbabwe? What help did I ever get? I never get any help from Zimbabwe. Ndiani munhu ane help, ane rubatsiro rwakambowana muZimbabwe ranti inini ndine rubatsiro rwandakawana muZimbabwe secitizen, auye apa ataure kuti inini ati ndiri kunyepa pane zvandiri kutaura? Because Zimbabwe should help its own people in whatever means. Vanhu vanofanira kutambiriswa mari on monthly basis. Vanyivhini vasingashande nevanoshanda vacho, zvirikuratidza kuti uri chizvarwa chenyika, uri kudyawo mbijana kubva mugango renyika riri kungodyiwa nevashoma shoma. Vane mabillions, nevana vavo vane mabillions, nevakadzi vavo vane mabillions, neshamwari dzavo dzine mabillions. The rest of the 18 million, they are suffering. Aye. No. This is the truth. If there's anybody who benefited from Zimbabwe as a Zimbabwean citizen, must come out and say, I'm the one, except those ones who are already there, who are taking the resources into their pockets. Thank you very much. We'll meet again.